akatakura Jesu achirambirwa. Asvika munzvimbo yakaprofitwa, there was also resistance. Tine vanhu vanofungidzira kuti kana uri prophetic place it's automatic zvinongoitika. Zvimwe zvinotodena kumukirwa uchiita zvinhu zviri correct. Satani aikunetsa uri rova zaide basa. Anonokwenya madhimoni anotambudza vanhu kubasa. Satani asi akakunetsa usati waroora ukangoroorwa chete hapiti maoko kuti breakthrough awana aroorwa chimusiyai. Uchingoroorwa anonokwenya madhimoni anonetsa mudzimba kuti udzai murume wacho aiti small house aikoko munhu unazona every level new level. Hapana kunoti ndipa free zone manje. Hapana Satani. Every level of life ina Satani weikoko. Kune nhamo inowana vanhu vane mari. Asi kungati nhamo inobata varombo. Aiwa imwe level yenhamo. Kune imwe nhamo sini inowanikwa kumari ikoko. Kama zano so munhu achifuna izimoti kanaka usingazoti Petro yakatsvuka imomo hausutomboziva uchiyemura so iye ari paE. Kune nhamo dzekumusoro ikoko. Hakuna asikade kuenda kumusoro kwako. But are you ready kunosangana nezveikoko? Kune zveko. Paunoyemura kwekwe kune nyaya dzeikoko. Dzekuti ukasvika ikoko unongochademba kuti patungu dzezva zviri kuita. Alright. So Maria arikutera Joseph kuenda ku Bethlehem, a prophetic place. Achisvika there was resistance. Pane kumukirwa nekurwiswa. Pese pane pfungwa yaMwari apashayikwe mweya yetsvina. Bible rinoti when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Kureva kuti Mwari unotoziva kuti muvengi unotouya beti, but kuuya kwake ngakuregere kukubata nokuti Mwari wako unosumudza chiro. Mwari haasi kuzotadza kukukomborera nokunyika yaunogara yakaipa. Iye akanaka. And ari pachigaro cheushe ende ndiMwari wamasimba ose. Haamboti ndada kukomborera but ndawatsvaga passport wabuda. Uipi paunonyanya nyasha dzake dzinosumuka. Ndaenda kuropafadza manje kwaunogara. Iri Bible ndo rinoparidzwa futi kuAmerica kusina masanction. Ndo rinoparidzwa futi kuZimbabwe. Hapana mapeji anobviswa dzakomana uri pataita imotambudzai mavhesa kunyanya giving kuti bvisai giving mumabhonda muna kumira musha. Haibve. Unongona tswanda ichifamba mumabhondi imo. Why? Nokuti maprinciples eshoko raMwari are very powerful. So munhu waenda prophetic place ane nhumbushinu yekudenga isiri yevanhu, but akashaya pekuberekera. Why? Kureva kuti mazuva aya vanhu vanga vabereka. Ukaona pakushaya munhu pekuberekera, kureva kuti vanhu vabereka gore iroro. Zvinoreva kuti pese paunotakura chaMwari kune vanhu vanotakura zvavo zvinoda kudistepa zvako. Kwakaitika nhumbu gore iri hama dzangu zvekuti kuti munhu awane pekubereka, ukazoona munhu aenda mudanga haisi choice. Marumu azara, mateneti azara, pamwe vamwe chinobereka mibhedha yese vanhu vabereka zvinhu zvavo. Munguva iri kuberekwa zvaMwari vanhu vari kubereka zvinhu zvavo. Zvichida kana muchechi inogona kutambika kuti zvinhu zvaMwari zvitaurwe vanhu vanenge vachitaura zvavo. Shamwari chacho kuti chiitike chinenge chichitsikirirwa so vanhu vachiita zvinhu zvavo muimba yaMwari. iBhethlehema kai? iBhethlehema zvinoreva kuti imba yechingwa. Jesu ndiye chingwa chacho, but chingwa ndo chiri kushaya space muimba yechingwa. Ndokunga zvimoto ndo zvakaona space mazuva aya. Chingwa chaicho chiri kushaya space, vanhu vari kubereka zvinhu zvavo. But pfungwa yaMwari yekuponesa nyika imiswe nokuti kune vanhu vari kuita zvinhu zvavo. Pfungwa yaMwari yekukuropafadza imiswe nokuti kune vanhu vari kutaura zvisingapindira neupenyu hwako. Hama ndauya neshamuri kuti ramba wakabata pakutenda muna Jehovha muna 2020. Nokuti Mwari wako haasi kuzoshanduka. Nyangwe vanhu vakakumukira
asi chinofana kuberekwa newe chichabatika. Mwari akada kuti Maria abate mwana anobatika. Mwari akada kuti ubate muchato unobatika. Mwari akada kuti uvake imba ichavakika. Vanoramba vachiramba asi Mwari kana ati hongu chinobatika zvakadaro. Nekuti dzimwe nguva mitiro yaMwari yakauya muupenyu hwako, bati kungotarisa mamiriro ezvinhu utinofunga Mwari asati apindura. Unopindurwa vasingadi. Mary akabereka mwana. Vanhu vakatira kutaiwa pano achiti pano hapana room. No problem, ndokubva aenda kudanga. Oza chinondibhowa ndechekuti mombe dzinopa munhu mukana kudanga uko. Vanhu havadi. Ndwa, vanhu vakakurambira, Mwari uchakumutsira vanhu vachamira newe. Amen. Kana vanhu vakaramba, mombe hatisi kuzoramba. Yes. Kuratidza kuti una Mwari, vacho vacharamba, vachashamisika wabata mwana wacho. Ene chinondodza pavhesi wacho arambirwa pekuberekera mwana, achingobereka mwana wake, kwakauya vanhu vaine gold, mawise men. Goridhe rako harisi kuzokupotsa kana vakakudzinga pavari kukudzinga. Kana Mwari ati ndinokuropafadza kana vakakubvisa mabasa, goridhe rinokuwanira ipapo padanga ipapo. Goridhe rako harisi kutsvaga nzvimbo, riri kutsvaga iwewe. Kana vanhu vakati pana hatidi, havasi kurambidza zvinhu zvako kuti zvikuwane, pavatangonzi varambirwa. Mawise men vanowira nepfungwa iyo vakaramba vachitsvaga iye ari kurambirwa. Vanhu vachikuresista, pane blessing iri kukutsvaga. Vanhu vachikuchamuka, kune ropafadzo iri kukutsvaga. Vanhu vachita ubereke mwana pano, goridhe rako riri kungokutsvaga. Vanhu vachita ushande pano tokudzinga, mari yako icharamba ichikutsvaga. Vanhu vachiti pana zvite, zvakanzi naMwari zvikuronda asi kuzokupotsa. In other words, ifevha iyo yekuti hauberekeri pane vamwe vana vakawanda, nekuti mawise men ava vane zita remunhu vari kutsvaga mwana aberekwa. Saka vakauya pakaberekwa vana vanogona kupa munhu asiri. Saka mumwe kudzingwa, kuselektwa, kunzi ibva pambombera nokuti yako iya yakaropafadzwa, ibva pazvinhu zvevanhu nokuti yako yakasiyana neyevanhu. Saka akabva ikoko nemurume wake Josefa vakaenda kumatanga. It's not a good place. Asi chakanaka chinokubatika mu wrong place. Izvezvi economy nemamiriro aita nyika is not the right environment, but the blessing of the Lord can still locate you. Uchapupura kunaka kwaMwari mugore rekuti vanhu vanofungidzwa kuti kunyepa. Kazhinji muno vandiri kuona 2008 mamuripo pane zvakaitika. Machanks takaziva senyama kuti semachanks. Asi unoziva kuti mugore 2008 kune vanhu vanotopupura nhasi kuti ndopa vakadzimba. Vamwe ndopa vakatochata. So haisi nyaya yegore, inyaya yaMwari wako mugore iroro. Haisi nyaya yegore ratiri kupinda, inyaya yekuti uri kupinda nani mugore iroro. Ukapinda naJehovha anoti zvoshamisa, goridhe rako rinokubatira kudanga ikoko. Ropafadzo yako inokuwanira mumuroja imomo. Vachiti pana state, but Mwari wako ane nyasha. Anogona kuti mawise men, vanhu vangu vadzingwa mawaifanwa kuberekera, but chiendai kwavari. Nyasha dzimwe ngadzikuronde, ngadzikutenere. Iwani vanhu vachikuresista kudaro, tenerwa neimwe fevha yaJehovha, nekuti vanhu vachashanga kuti iwe mudanga ndiane gold. Picture ndakaiona pamuchato so, kana munhu achishata anopfekedzwa vhewu, iye anenge akavhara kumeso. Vanoperekedza havavhari kumeso. Saka ndaita kafunga kuti vanomuvharireiko munhu. Ndazotistava kuti dzimwe nguva pangazoita vanotaurisa wari, nekuti dzimwe nguva vari kuperekedza vakati nakei kudarika chiri kuperekedzwa. Saka tombomuvhara kuitira kuti noizi kuita mushana. Usatoonera kuti kunoperekedzwa vakashata nevanhu vakanaka. Kana Mwari akuwanira nyasha, pane imwe fevha inoitika mukushata imo. Kuna Mwari anonzi the God of Leah. Leah achinzi anga akashata, Leah achinzi ane meso akapesana, Leah achinzi hadiwi naJakobo. Leah akatanga kugara nemurume Rachel ariko. Rachel akaita makore 7 achibvunza akashata kuti ndini munadzo dzimba ari seipiti. Unozari Jesu paakaenda kumba kwaZakeo, Jesu azobuda muJeriko,
varefu vakaenda kumba kwaZakeo mupfupi kunobvunza kuti ndima dzavamadya nadzo dzinotsenga sei. Saka kune imwe shezva yekuti varefu vachakotama kuti vanzwe kwauri mupfupi. Bheterehema Judha, nyangwe uri mudiki, zvino kuti Bhaibheri harisi kuramba kuti kune vamwe vakasimudzwa vakakudzwa nekudii. Iwo mudiki wako unoziva here kuti une chiprofita chezvinhu zvikuru. Nyangwe uri mudiki kumarudzi rwaJudha, asi mauri. Kuti nyangwe uri mudiki pana kaasi karipo so. Asi Mwari ane pfungwa yakanaka muupenyu hwako. Nyangwe vanhu vachitaura zvavanotaura uchiitwa mudiki uchiitwa pasi pasi. Asi mauri iwewe. Iwewe Bheterehema reJudhea. Uri mudiki tozviziva, hauna kufunda tozviziva, hauna hama dzinomira newe tozviziva, asi mauri. Ndoda kuti uzvibate uchiti asi mandiri. Mauri Mwari achaita zvikuru mugore rapiri kupinda. 2020 Mwari vari kuti asi mauri. Nyangwe vachikutarisira pasi, asi mauri. Uchaberekwa mambo. Saka Mwari vane tsika yekuvanza ushe muzvinhu zvinonzi zvidiki. Mwari vane tsika yekuvanza zvikuru muzvinhu zvinonzi zvidiki. Bheterehema Judha idiki, bado muri kubva ishe imomo. So vaenda kuBheterehema Judha varisiswa, hanzi pano hazviite ndokubva vaenda kumatanga. It's not by choice. Saka there are times kuti upenyu hwakurarama haisi choice yako, but God is with you. Haisi sarudzo yekuti ndoberekera mudanga ne problem nedzimba kutorambirwawo, but varambirwa kudaro Mwari haana kuvaramba. Osapane nguva yekuti Mwari akakupindura kune vanhu vanofanirwa kukujamuka so. Pane kumwe kudiwa kune mweya china. Waivudza Satani anoshanda neruvengo kuti akukuwadza. Pamwe pacho anotuma vanhu vanokuda kuti ukuvari. Kune vanhu vari kudemba kudiwa izvezvi. Asina kundida mani. Unenge wakadiwa neproblem yako. Hata kwenda topedza. Wewe ndonoti akomana. Akadana ndida mutsiko rangu. Wakaipa hakurwise neruvengo bedzi. Pamwe pacho unodiwa. Mugarden Reiden vanhu havana kuwana dambudziko nekushayiwa chikafu. Vakaparidzirwa vhangeri nokutisa. Vakadzingwa mugadheni vakaguta. Satani pamwe pacho anokuataka nekukuprovaidha zvinhu. Unodiwa zvekuti unodya wapedza kudya wonzwa Mwari achichibuda. Inofeka nota. Usagamuchire kumwe kudiwa mwechina. Zvakaita namakara kuti Mwari amutseva, Satani anomutsa vanhu futi. Vanoita sekunge vari kumira newe. Vakauya kuzokurwisa. Satani vanhu vanotrasta kuti vakurwise vanhu vawakagamuchira kudhara mulife. That's why mugarden akapinda munyoka yeimomo. Iye angasingagare imomo. Anoshanda nezveimomo kuti vanhu vabude imomo. Manje mumwe mutende. Satani akada kuti uregere kunamata anoshanda nemakuhwa emuno. Unopedzisira wazviziya. Haunyeriwo kunyika unonyerwa Mungu kuti ubude munhu. Bheterehema Judha mauri uchaberekwa mambo. So vari munzvimbo yavaenda not by choice, by pressure. It's a place of revelation. Pakuti kudii kare mana matraita vanhu vaenda kumatanga votora mombe nemakwai kuti varegererwe zvinhu. Pakauya Jesu ari kumisa programu yemombe nemakwai nekuti ropa rake rinodarika nemhuka. Saka Jesu akaberekerwa mudanga mumhuka umu. Auya nevhangeri kumhuka nemombe kuti penyu pamakatoita pakakwana. Kana vanhu vakuda gwayana vachatsvaga ini nokuti ubekerwa pano chitararama. Saka tisina kuita nharo kuti uyo akangoberekwa ichitapona. Saka mombe dzake todzana kusebera mukomana akatoberekwa tararama. No wonder vhesi anonzwa Jesu aine hasha idhei raakawana mombe kuchechi. Wai nokuti iye paakaberekwa akaenda kumombe akatiudza kuti kuchechi hachakudai futi.
Auna uzhinzwe. Jesu paakaberekerwa mudanga arikuudza mombe kuti imima muchapa muponeso. Charimwe akona munhu akuchinja mari kuti vatenge makwai nemombe. Ndopanonzwa kuti akagumbuka. Seyagumbuka vakaparidzirana kugara nemombe idzi. Handidi kuona ichechi. Ndini ndine ropa rinobvisa zvinhu. Patari muchechi akaona mombe dziri kutirwa. Tengai mombe mumupe vapristi muregererwe zvinhu. People hear me very well. Ari munzvimbo iyo it's not by choice. Haisi sarudzo. Upenyu hwatiri kurarama vazhinji haisi sarudzo yedu. Panozvikera ndikanende tipa mishana. Ani izvozvo wakasarudza. Hapana handizvo. Upenyu hwauri kurarama hausi muhemu yechoice yako. Choice yako haisiri iri kuitika. Choice yako handiyo uri kunongedzera. But iwe uri choice yaMwari. Ndopanenya. Dzimwe nguva mararamiro handiwo aunoda. Hakuna anoda kuberekera mwana mudanga. Hakuna anoda kurarama upenyu hwepasi-pasi hwekuti hwekutambudzika. But chinzwa kana uri muenvironment yekuti hauna kumake a choice uchiri favorite yaMwari. Goridhe rinoloketa vanhu vari kumatanga richisiya vanhu vaberekerwa mudzimba. Regera kuti vazondiita zvakati. Tarisa kuti Jesu wakandiitira nyasha pamuchinjikwa. Rangu rinoti looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Wise ndokubva auya kudanga, ndokubva vasiya zvipo. Verse 8 mayaverengwa yati, ngirozi ndokubva yaenda kune vafudzi vemakwai kunovazivisa kuti tauya nenhau dzakanaka. Ida vhangeri yekuberekwa kwaJesu ratanga kuendeswa kuvafudzi vemakwai. Inhau yekuti Jesu wacho igwayana raJehovha. Saka munhu anofanira kuziva kuti gwai rabereka mufudzi wemakwai. Saka vafudzi pavari kuudzwa havasi vari kuudzwa pamusoro pegwayana raMwari raberekwa nokuti ivo vafudzi vemakwai. Naizvozvo Johani anoti iro gwayana kwete munhu. Zvoda kuti pano pari kuberekwa munhu ane two kind of identity. Zvakapa Mary kuti atsvage pekuberekera mwana aifungidzira kuti ari kubereka munhu. But akapa Johani kuti iro kana zvikaramba nzvimbo yevanhu he can switch to the lamp. Hazvirambi kumatanga nokuti iye igwai. Ndiri kuudza kuti Mwari wako kuti zvako zviite. Nzvimbo yevanhu zvinoitika munzvimbo yenyasha. Vanhu vakaramba hazvireve kuti Mwari ari kuramba kumira newe. Osakuna chinorwadza chekuti iwa munzvimbo inenge chechi ovengerwa imomo. Ukarengwa kunyika nyika ndo pane nyaya. Uchitarisika kubatwa zvakanaka muno ndo munoita nyaya. Baregambe kuti chinhu ichi yaMwari vanhu vanogona kusakugamuchira, but iye kana achikuda zvinoita zvakadaro. Bhuku raExodus haritanga nevanhu vachibuda muEgypt, rinotangira kubuda. But Exodus chapter 1 havabude munguva yekubuda. Kune mweya inorambidza vanhu kubuda munguva yekubuda. Asi chandinoziva pane nguva ikwana kuti vanhu vabude. Kana Mwari vati hou nguva yako ikakwana panobudika. Faro kwete afa ari mupenyu. Ndakapanzwa panoti usarega mwoyo yachirarama. But pandinoda manje pari muna Mwari ndepekuti agadzike tafura vadzivisi varipo. Muroyi ngaasvike pakuona kuti ndiri kutambisa mushonga. Nganzwe losi kuti pandabvira imba yavo ndopa inotosimba wese. Pandabvira imba yavo vari kutovaka yatosimuka. Pandabvira vana vake vatopedza madhigiri kuuniversity. Muroyi wako nganzwe losi.
vanhu vari kumata goridhe rekuzopa chirikudanga kwete chiri mumba. Nzvimbo inonzi danga haisi sarudzo, ipressure. But pressure yakava yekuti vasangane negoridhe. Usafungidzira kuti mamirire zvinhu anonakisa upenyu hwako. Akanaka anganatsa upenyu hwako. Vakuru vekudhara vanowanzoti kusaizi yedu vafana vaberekwa nguva yakaipa. Kare zvinhu zvavo zvakanaka. Handigoni kuramba kare nandisi mafoto ndione pazvavo zvakanaka kuti maipfekawo sei. Ndopaona tine matenda ndokunaka ero. Ndopa ndakasiva kuti ichokwadi zvavo zvakanaka but hazvinakire vamwe zvinotoipa mukunaka imomo. Nguva yakanetsa mahisteriki kumabhengi kuma-2008 taitovaudza kuti bhengi hakuna mari, bhengi hakuna mari daenda kupa, yakazoti yadirwa yedu ndoisiko yako but yedu hamuna. Life inosvika painokuexposa so kana kuchine n'anga dzinopa vanhu mushonga wokupinda basa iko kusina makambani. Tina Mwari achakupa basa nokuti Mwari wedu unodarika mwechi. Saka mumwe ndakazvonzwa chitai mufanira kuparidza Jesu kwete mabasa nedzimba ndezvepasi pano, paridzai Jesu. Ndikati anonzi Jesu wacho hamumuzive kare. Musakurupisa akatouya ane 2 dimensions dzaakatipa: ruponeso nekuporeswa. Bhaibheri rinoti nemanga kuporeswa. Kuporeswa hakupinze denga, kunoita kuti umbochovha uri pano. Kuponeswa kunoita kuti usimbe uri pano. Unaziva kuti munhu wese nyangwe achida kuenda kudenga but vangani vada kuenda nhasi unyanzwa kuti umbochovha. Takudenga kwakanaka matsambu toti vada kuenda simudza maoko, vanhu vanosimudza kuti vada kuenda nhasi kana munhu anodzidzisa vada kumbochovha. Why life chakadiwa naMwari upenaka panyika ipfungwa yaMwari. Paridza Jesu nyande kuenda kumusha tisati taenda kudii. Namatai muchiti thy kingdom come, thy will be done on earth. Ane basa ndakuitwa pano. Pane zvakana tiri pa-assignment kwete pa-punishment. Pane inoda kutambika pano. Saka iye achitoporesa kwete kuponesa. Kuponesa anoita but anoporesa futi. Because of my time ndirigere ku but ndinzwe ngati ndauya kuzoparidza 2 dimensions dzekupindura kwaMwari. The miraculous yakatsanangurwa naJohn inoti iyo, in the beginning was the word was with God and the word became flesh. It's a revelation yekuberekwa kwaJesu kuti ari shoko rikazova nyama. Tsanangurwa kuti ayo ari kuti shoko rakazova nyama akatakurwa 9 months naMary. Mhinduro yaMwari ukaipiwa imwe yacho inoda kutojegwa neyo. Kana waibereka wotoipa sadza kuti ikure. Jesu haana kunofamba ari mwana mucheche. Matthew chapter 2 inoti Joseph atiza ine mwana muinde naye Ijipita. Joseph akadi kutanga kuzofa ngangofa Jesu. Chinotochengetwa chorerwa chokura. Choenda pamuchinjikwa choponesa. Kureva kuti kune mhinduro dzaMwari dzinoinvolva iwewe. Iwo ukangoregedza kuita something unofunza kuti Mwari haana kukupindura. Yet akakupindura but nhumbu yacho inotakurwa newe Maria. Maria nyika yaipa anotakura nhumbu ndiwe. Ende matobereka anomufita ndini. Vanhu vanoda minana tinoida tese. Jesu waenda kumba kwaJairasi. Mwana afa ndokubva munamatira akamuka.
yakumuka kwemwana ndoinodiwa nemunhu wese, but yakataurwa pamberi pacho vazhinji akati kudii mwana muka mubikirei zvokudya. In other words, Jesu ari kuti mukasabika anofa futi. Minana toita but panzara panoda sadza. Kuda kutadza kubikira kana kuti vari kutadza kuita zvinoitwa kuti chakapromiswa naMwari muupenyu chimanifest. Ukatonamata uchida kuroora kana Mwari vakakuratidza mukadzi muvision kutoti zviri saisi kunga usi mumweya, nokuti ukasvika uri mumweya yatowese. Imagine wongosvika kwauri Brescan ribaba sakata baba sakata anoti mukutaura kuno here ndewako wamupiwa naJehovha, taura naye mushe. Jesu atinoya kuzotiponesa haana kuburuka nemuchinjikwa, wakavezwa nevanhu panyika. Pai vanhu pavanodai baba vari kutaura zvakaitwa nevanhu kwete naMwari. The sacrifice was provided by God. Saka Mwari kuti aponese vanhu. No wonder Jesu wacho mwana womuvezi. Iwa uziva nekuti basa raJosefa tiita kuna Maria. Nokuti tiri kuberekwa naMaria tiri kuuya kuzoponesa vanhu pamuchinjikwa anova matanda nezvipikiri. Josefa muvezi anoshanda nematanda nezvipikiri. Saka Maria akaramba Josefa ari kuramba destiny iri prophetic mumwana wakatakura. Mwari haakupe mufundisi asina kutakura chine chekuita nechawakatakura. Mwari haakupe mufundisi waunoda, anokupa mufundisi waanoda kuti ude. Sauzvizive hatipiwe vana vatinoda, tinopiwa vana vekuzoda. Saka tione chimonungu changu ndokuti achiite but changu wakapiwa chekuzoda. Why? Nokuti Maria chine chekuita neumambo. Basa raJosefa rakazvidzika kuma. So pane mhinduro dzaMwari dzinouya dzakavigwa muhumility muzvinhu zvakazvidzika. Mufundisi wacho so anenge ada shoko chakaita kuti Mwari vamuti mufundisi chine chekuita nechiri mauri. Kana ari Moses kutaura kwacho hakwanisi, but paredi padi grammar. Oza pamwe pacho grammar rauri kutsvaka dai watsvaka kuyambuka. Masvika paredi C, what I command, I decree, I declare. Pamudiwa mutara wechingwa. Mwari haakupe mufundisi waunoda, anokupa mufundisi waanoda kuti ude. Ukatotarisa nemeso enyama haasine waunoda. Kana wane meso emweya unoziva kuti Mwari wako aite. Anokupa munhu akatakura anoveza nokuti chawakatakura chinoda kuenda pamwe. That's why Jesu atori pamuchinjikwa vanhu vaita zvavaita vakati baba varegererei. Why? Nokuti munhu aita 30 years achishanda naJoseph mucarpentry shop, pane dhairi anozvirova nesando, pane dhairi anozvibaya nechipikiri. For 30 years experience uri carpenter une dhairi unogona kuzvirova nechipikiri kana sando. Saka kana ari pamuchinjikwa ari kudhilana senior wezvipikiri nemapuranga for 30 years. Saka ane mweya wokuregerera nokuti ega aimbozvirova kuti kurohwa. Mhinduro yako yakauya kudhara, imwe yacho yakavigwa mukuti une zvaunofanirwa kuita. Bofu rakati naJesu enda unogeza rakadzoka richiona, harina kuenda richiona. Kunoti pamwe pacho kwaya kuna Mwari hazviite kusvika waudzwa zvekuita kuti zviite. Vanenge vana power because since vaninamatira hapana zvekuitika, hapana zvauri kuita. Hapana zviri kuitika.
Nokuti hapana zvauri kuita. Kune dzimwe mhinduro dzinoinvolva iwewe. You must know what to do. Shoko rikati Mwari unoropfudza kubata kwemaoko. Yatoipa vhesi iyo. Moses maoko afana kubata. Ari ready kukuropafadza maoko akasabata watokuvara. No akawanikwa favor naMwari. Chakaita kuti ararame favor kuva akasava akanunura ari mufavor imo. Achikoti amfavor mvura yasvika. Amfavor unonyura. Favor yako yazvikuita. Answer no. Inoinvolva iye kuvaka. Mwari vanototi ukapedza kuvaka mvura ichauya. Rodi ukasavaka ichauya. Ukagumira pawindow level zvatopera. Haichauya nokuti ukapedza ichauya. Sa 2020 usati wafamisa. Unoziva here zvaunofanirwa kuita. Kune zvinoitwa bhuruu. Mwari anoti let there be light. Uzoona kuti let there be light arishandire munhu wese. Nokuti panyika magetsi anoenda vachada solo. Let me create sun. Mwari ati let there be light ndiye futi akasika zuva. Anoita kunge ari kudzokorora. Ari kuudza vanhu kuti the two acts of God, miraculous and systematic. Chauri kuda chiri murego yemunane. Kachino zvachinoda. Mwari makabatira David. Akakanda dombo Goliath akafa. Dombo rakasikwa naMwari, that's true. Ndisa ndiye akagadzira. Pane zvevanhu nezvaMwari zvinopa munhu kumudirira. Moses chakamupa kurarama. Nyangwe kubatsira vanhu. Mai vake vairuka mabhasiketi. Vanhu vadi kuparidza mabhasiketi amai vaMozisi. Vanoti Mwari anoshamisa. Mwari akabudisa vanhu veIjipita. Mukomana wacho akachengetwa. Kubata kwaamai kwakaita kuti mwana aregere kunyura. Wai akanoiswa kurwizi. Chakamupa kuflota. Dzisinyasha ibhasiketi. Skill. Hamwe Mwari declare zvinhu zviitike. Tichadeclare kuti uzive zvokuita kuti zviitike. Vanhu vanobvunza kuti kunamata imagic. Uziva the right principle. What to do. Tamboitawo counseling dzema mumarriage so. Unozoona kuti marriage haina mweya yechina. I know these people are not romantic. Avadanani vanogarisana. Osa kune vanhu vekuti achibva kubasa akasvika pamba akapiwa hagi naadzimai anobvunza kuti indava. Asamuziva. Hazvisina mauka kwavari. Kukiswa manje mukore uno iwewe. Unotobvunza kuti pane zvinoitika. Adandivhara. Poza mudana. Zvitori normal. Makaurana so kumbokisa mwana. Achienda kubasa so dzidzilai. But ukamudai. Why unogarisana naye? Zvakatosiyana kudanana nekugarisana. Saka munosoteni? Ndofunga kwangwa. Nyaya yangu ndeyekuti haisi muremu yemiracle. You must know what to do. 2020 Mwari ndudze zvekuita. Genesis 26 Isaac akati usaende kuIjipita. Stay in Gerar. Haana kubva agara kuti Mwari vati musaende kugara. He planted. Akadyara akakohwa. Kurati action wagara. Canaan igutise. Inongonzi promised land, ita promised fruit. Mukatopinda Canaan mukasarima munofenda muri muropafadza. Hakuna chikafu, kuna ivhu rinoda kurimwa kuti muve nechikafu. Saka owning land haisi guarantee yefood security. Kana uri muZimbabwe unoziva ishuwa. Kuva neland hazvive kuti unoguta. Unotofenda kuri muland ino. Haitazovata so chingwa chisingawanikwe kusina wheat. Owning land haisi guarantee yefood security. Is the guarantee. Pesa kadepa waparima.
muda wangu kuwane mungu second stage. You must know what to do. Unaofa winazo. Ndio tutakapiwa. Tiri kuziwelesha kuita. Hapana. Mwai. Janza akazonza musoro wangu na mafuta. Mukombe unofashuka. Mukombe ikati. Ja unobata. Chinozonzwa musoro. Sautona manutu yana musoro neheti. Chinonzi musoro idea kana kuti knowledge. He anoints my head. Not only by wisdom and knowledge. Kuitwa tipanisha ndinobata zveni overflow. Kureva kuti atakuzodza namafuta kana maoko asibata unongonuna ukohwe. Tapatuda une oil yako, spanda une oil yako. Oil yako zviri kuitwa ndizvo. Yes, kwa zviri kuitwa ndizvo. Hakuna chinobocha kuti azvifambe uiri wakazora. Kusaziva zvikwi. Pamwe chacho haina power. Bible noti Jesu ari muGalilee akaita zvishoma because of their unbelief. Not there is a road to people though in problems. Jesu ane power. Aita akaporesa munhu. Aipa credit munhu awaporesa kuti kutenda kwako. Hapana Jesu akatozvona kuti ne power akatopedzera ngoni machechesa. Saka tobva kudenga straight. Tema pastor ne power apora. Aita aiwa naye haisi muno. Kutenda kwako. Kuti ikoko kune role to play for the manifestation of every promise. Lero try wafundisi basa kunamatira vanhu vari kuziva zvinoitwa ende vari kuita zvinoitwa. Declare baba pani zvinofanirwa kuitika. Pani zvinofanirwa kuita. After declaration mama panza ina mzonda kufunga hana power because wamwaka unongo declare something right now. Ma right now yesenda ka research. Haiti. What right now yaita. Ndio ni shimo zvindaka kuti wakeni right now. Sara ane makore asina mwana. Pakashanirwa nedenga. Hana kuti right now. Paitsa wamasibosi paakasikanyika zvakarekordwa zvanzi akaita 6 days. Kureva kuti aitotaka itozorora. Hapana paakati ndiri mwara no right now miti right now ndiri mwara nesimba but anoziva kuti some things they need time. Kune zvinoda nguva. Kune zvinoda kumirira. Those who wait upon the Lord. Pani zviri weti kumirira. Kune chinhu chokuti ukachipiwa right now you cannot handle it. Samwari vanoda kuti vatange vakudevelop the mindset to handle chinhu chaurikuda now. Mwana wangu kana akakufadza sei kuprimary zvakaoma kuti umupe 10,000 years kana 5,000 wapasa mwanangu waita number 1 grade 4 kateni gida azviite nyange uchikuda nomba pondo. Hausi kumupa zvabva pamoyo, uri kumupa zvabva pazera rake. Rega kudzivisa Mwari nekuda kwezera mukuziva Mwari. Alright, let me finish this one. Jesu akawanza chingwa nehoyo. Jesu Bible noto chingwa ndo chakasara chikazara mabhasiketi 12 zvichireva kuti hove dzakapera. Indava hove dzine nhau. Ndaita mvudzi kuti Jesu anowanza zvinhu but hove indatsingawande so. Ndikaita research kuti chinonanya nemakachi fish chinovaka muviri chii fish kana kuti chingwa. But inda zvinovaka muviri zvichinaka zvopera posara starch. But ndakadiscover kuti chakontrora miracle harisi simba rake. 3/4 yevadzidzi vake vari kupa zvinhu kuti goverai vanhu. Akavatora kufishi. Saka vachiri kutoziva mazita emabhaya zvikawanda havabatike. Fish kaika 2020 kura muna Mwari varegere kukutyira paimba yaoda kukupa. 2020 kura pana Mwari varegere kukupa pamotikari yaoda kukupa. Nokuti kana uchiri kudada nebhasikoro
seko yekuti mumota uchatitira zvinhu. Unonofa kuchititira 2 rooms. Uchitenda kuti Mwari wachatipa pamwe. Kana uchitorova ne 2 rooms, pa 5 uchauya. Akatengeseka muchidiki, Mwari vanotendesa nezvikuru. Sungeti namati. Ngati tina mate pauri papa kuti Mwari ndiudze zvekuita ndiite zvinofanira kuita. Zvinodenga rupafadzo yaJehovha. Let us begin. We thank you for your grace. I am maoko ngaropafadzwe. Church ngairopafadzwe. Kereke ngairopafadzwe. Zvainobata zviendeke. Munyika yakaoma kudai. Mumasystems atina kunge tasarudza. Asi isu tiri choice yenyu. Muupenyu watina kusarudza. Asi imi makatisarudza. Munyika ine kumanikidzwa. Ine zvinonetsa. Munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. 2020 zvichioma zvichirema. Munoramba muri Mwari. Anoda kuti Bethlehem ibate zvihombe. Nyangwe uri mudiki mauri muchaberekwa mambo. Munzvimbo yeHighfield Mwari, sumudzai madzimambo. Munzvimbo yeHighfield Mwari, mukereke yenyu Jehovha Methodist, sumudzai vavhangeri, sumudzai mabishop, sumudzai chechi yenyu. Ngamuberekwe zvikuru, Zimbabwe ngaiponeswe nekuda kwevana vamakasarudza munzvimbo ino yeHighfield. Ndiri kutaura chiprofita chenyasha nokuti muri Mwari wakatendeka, muri Mwari wakarurama. We bless your name, we thank you, Father. In Jesus' mighty name I pray.